Rwiyo rwutsva rwaJah Prayzah rwunonzi Mandionei rwamutsa gakava pakati pemaZimbabweans kuti ari kumboreva ani chaizvo, Winky D here kana kuti Oriyano kana Ba Troy. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano, pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasoshari media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, Ndapota bayai apo pakanzi subscribe kana kuti follow mobva malaika nekusheyawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Chizvarwa cheZimbabwe Jah Prayzah chaburitsa kambo katsva kanonzi Mandionei uye vatsigiri vari kutemerwa mashoko nemanzwi ake. Murwiyo urwu anobvunza kuti sei vanhu vachimutsoropodza. Jah Prayzah aimba achiti, Kana muchimhanya masara sei, mamirireiko? Kundishora mandionei? Zvamunoreva zvinondipei? Chamakandivengera ndakaiteiko? Munongonongedza pandiri seiko? Maakuti maakurema, munoremera nyangwe vanorema. Mukakanganwa kutenda vairema. Vakashevedzera nhasi hamuchadavira. Makafumura zvinoyera. Makaparadza mhiko yerudo. Kufananidza mudzimu nechipoko muchiti marema. Yei, yei. Vamwe vanotenda kuti ari kupindura kushoropodzwa pamusoro pehukama hwake naWicknell Chivhayo, vamwe vachifunga kuti ari kureva Winky D, Oriyano kana Ba Troy. Vamwe vanopokana kuti rwiyo urwu is just a song, no deeper meaning. Mhuri yeZimbabwe munoionawo sei iyi?